Makadi muri yeZimbabwe yedzinonhawo dziverengwa neni muverengi wadzo. Vanhu vazhinji vemaguta vari kuchema nemudumbu, izvo zvaita kuti vafungire kuti chirwere chekorera kana kuti typhoid. Asi vana mazvikokota vezvemakaro vari kuti haisi korera kana typhoid, asi nekuda kwekuoma kwezvinhu vazhinji vave kutenga matemba zvakapfurikidza. Izvo vari kuti vakapedza kudya vakanwa mvura anotanga kutuhwina. Zvichakadaro, kune mumwe muzinabhizimusi wokumhondoro akamhanyiswa nematsotsi akadonhedza mari yose yaanga ashanda zuva iroro. Mari iri kunzi yakazonongwa nemufudzi wemombe uyo akazoenda nayo kuna muzinabhizimusi uyu. Kutaura kuno mukomana wemombe uyu ari kunzi akasimudzirwa pabasa, haachafudzi mombe ave kudzivharira. Nhau dzamuri kunzwa dziri kubva kunhepfenyuro yepatsime TV. Mune dzimwe nhau, vana muzinabhizimusi avo vanozikanwa nekupa vanhu pekuzorora kana kutandarira, vemahotera kana maloji, vari kutsutsumwa nekuda kwemwaka watiri uyu. Vari kuti bhizinesi ravo harichafambi zvakanaka nekuda kwokuti voruzhinji vave kupedzera nguva yavo muzvibage. Zvichakadaro, mbavha zhinji dziri kutsutsumwa nechirwere cheCovid, icho chakavharisa zvinhu zvese kusanganisira nzvimbo dzemafaro, nhandare dzebhora uye mabhawa. Zvichakadaro, mbavha idzi dziri kuti chakadi kuvharisa majere nedzimwe nzvimbo dzinotongerwa mhosva. Kuchipedzisa nhau dzino, tochikupai mamiriro ekunze. Kunonzi kuchange kuchingoitwawo zvakuchada ndo achange ari mamiriro ekunze iwayo. Kuchipedzisa nhau dzino, yeinoyi musorodzi zvekare, inga ndakupai nhau kare. Uku ndiko kupera kwenhau dzino.